ndoda kusimudzira madzimai. Madzimai munoona mashandiro aanoita, vanoda kubetseredzwa mumabasa avo, angava mabasa emaoko, angava madiki. Vamwe chaivo vanotya kutanga mabasa emaoko, vamwe mari dzavo dzavanenge vainadzo vanoshaya kuonyasadzishandisa sei. Saka isi tiri kuti madzimai mumwedzi uno wenyu weWomen's Month watiri kukurangarirai neGlobal Money Week event iripo, titori community based workshop yatinayo kuHighfields. So patiri ipapo paZimbo kuHighfields tikukokai kuti huyai. Chatiri kuita isusu tiri kuti toda kuisa rubetsero nedzidziso mamuri kuti mukutora mari umu musangoshande nemasocial media anenge achingotenderera. Vanhu vari kutora mari vasina chinangwa chekuti vanoishandisa chii. Munhu anotora mari yakawandisa isingakwanisi kuzodzosera. Mumwe anongotora mari asingazoti bepa rari kungosaina riri kutaura kuti chii. Saka vanhu vari kutora mari, kune vamwe zvakare vanopa mari vasiri registered neRBZ. Saka vanhu ivavo vanenge vachimapa marates akakura. Nyaya iri kuipa kuti vanhu vazokundikane mukubhadhara mari dzavo inyaya yekuti munhu anotora mari yakawandisa. Aitora mari iyoyo yomuchaja zvakare rate kana kuti interest rate yakakura. Isusu tiri kuti seLenderspark Finance chatiri kunyanya kutarira isusu donzvo redu nderekutarisa vanhu vari kutadza kutora mari zvakaita sekumabhengi nekuda kwekuti ivo mavari machengetedzero anoita mari nemabhizinesi avo havakwanisi kutora rubetsero kumabhengi. Saka tiri kuti madzimai oso huyai nevechidiki kuHighfield Community Hall kwatinenge tiri kumangwana paGlobal Money Week event yedu ine rutsigiro neReserve Bank of Zimbabwe. Tiri kuti huyai ikoko. Chatiri kuita tiri kuti muWomen's Month inoi yemuna March neGlobal Money event tiri kuzvibatanidza kuti tione kuti tingakubatsirei sei, tingakusimudzirei sei, tichiisa ruzivo mamuri. Totanga taisa rubetsero rekuisa njere mamuri kuti kana muchinge motora mari moishandisa muine donzvo yekuti shoma yauri kuwana iyo unoichengetedza sei, unoichengetedza sei. Nekuti vanhu tiri kutadza kuchengetedza mari nekuti zvatinowana zvinoda mari zvakawandisa kupfuura mari yatiri kubata. Asi tiri kuti mushoma iyoyo munhu anokwanisa kutoichengeta. Kana kuti mushoma yaanowana anotanga kutanga bhizinesi doko doko munoita richikura. Semuti wamunoona pakudyara kwawo, chinodiwa chekutanga imhodzi, asi mhodzi inokura muti wotozoita zvibereko. Saka tiri kuti vanhu toda kubvisa njere yekutya uyezve kutora rubatsiro kune vanhu vanenge vasina ruzivo. Tiri kuti vanhu huyai kuruzivo rwamunopiwa nevanhu vanenge vaine dzidziso kuti vangakubetserei sei, woisa njere mamuri. Ndo zvatiri kutaura isusu weLenderspark Finance. Mabhizinesi atiri kutarisa kuti vanhu vechidzimai vangaite kuti vawane cheuviri. Tiri kutarisa kuti madzimai ngawe izvezvi munhu akatora $300 chaivo, mumwe anofunga unotenga hembe, anofunga unogadzirwa musoro, anofanira kutenga bhoni. Ndo zvatiri kuramba izvo. Tiri kuti munhu 300 iyoyo unokwanisa kutoisa ruzivo mamuri. Tanga project kana yekuchengeta huku chaivo, mabroiler projects aya. Ukatanga neproject yehuku 100, mangwana vakuenda futi wane dzimwe 100. Todzidzisa munhu futi kuti iwe kana watanga project, tiri kutaura kuti isusu munhu ngaatarisire kuti kana wachengeta huku chibva waitanga na zvekubika, kana waita zvekubika huku idzodzo wobva wadzesa futi kuketering project yako. Usati yo ndatengesa huku wakupa mumwe munhu nechikwereti, munhu iye haabhadhari. Saka tinenge tisisa ruzivo rwekuti mabasa emaoko anoita madzimai akawandisa. Kana market gardening chaivo zvichiendera nepekuti uri kugara kuti tiri kutarisa kuti vamwe vanhu vari munzvimbo dzekuti dzinenge dziine mvura, asi munhu anoramba kurima madomasi achingoti madomasi ndinge akarima gore rapera akabva angopera kupara nechirwere, hapana chanichaita. Saka tiri kuti market gardening, maprojects ekutengesa dzingava mbatya. Munhu izvezvi zvakanzi tanga kutengesa kana bedroom anenge achiramba achiti zviri kuitwa nemunhu wese. Asi tiri kuti aiwa dhora ravawana nhasi hauzivi kuti uyu akakundikana akakundikana sei. Saka usatore njere mumwe pakukundikana kwake kuti chakadai handiti. Tiri kuti munhu tarisai madzimai chaivo kana paanoenda kubasa. Unoona mumwe akabika mabhanzi ake, maskonzi ake. Madzimai vane njere yekuita mabasa emaoko asi vanoda kukurudzirwa usimudzirwa. Unoona achiuya kubasa achitotengesa mabhanzi ake, zvarova kuti pakutengesa kwaari kuita zvingava zvaabika zvaari kuya nazvo kubasa. Handiti paanenge akudzoka kumba haachamiriri mari yesalari ndoya ndofanira kuita yekuita sei, yekuwanisa muchovha kana kuti transport. Saka tiri kuti madzimai ada kubetseredzwa kuti vanhu vane njere yakadaro asagumire paari chete, asimudzirwe kutanga zvimwe zvitsva kana kuti owandudza basa rake raari kuita sei, raari kuita.